Shalom, shalom. Amen. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Amen. Ugarerwe nemi. Amen. Ugarerwe nemi. Hallelujah. Neniwo ndinotenda Mwari waAbhurahama naIsaka naJakobo. Nami ngiyambonga uNkulunkulu waAbhurahama, Isaka noJakobe. Mwari wakaita kudenga nepasi pezuva rino. uNkulunkulu lowadala izulu nomhlaba. Mwari wakasika munhu uNkulunkulu lowadala umuntu nomfananidzo wavo. umfanekiso wakhe, Wakamupa simba. wamnikeza amandla. Ugarerwe nemi. Amen. Simba pamusoro pezvisikwa zvose zvenyika ino. Amandla phezu kwezilwanyana zonke phansi komhlaba. Wakamupa murayiro. Wamnikeza umthetho. Wakati famba nomurayiro iwoyo. Wakwathiwa hamba nalo mthetho. Ugarerwe nemi. Amen. Rugare. Amen. Tinotenda zvikuru neshoko raMwari ratanzwa pano. Ngibonga kakhulu ngalezwi laNkulunkulu lesilizwile lana. Kubva pamuimbi wose waimba pano Kusukela kulabo labacula ingoma navaparidzi vose vaparidza pano. nabashumayeli bonke labashumayele lana. Shoko raMwari kana ane nzeve dzokunzwa wanzwa. Izwi lenkosi kuloyo loney'ndlebe zokuzwa sowuzwile. Rugarerwe nemi. Amen. Gore rapera nenguva ino taiva pana Unyaka londlule ngalesikhathi lesi besilana tichitaura zveungano yatiri mairi ino, sikhuluma ngalo mhlangano lo lesikuwo manje. ungano yeYom Kippur. Sikhuluma ngendaba yemhlangano weYom Kippur. Ungano ino iyi zvainoreva, Umhlangano lono into usho ukuthi according to the Jewish calendar, Amen. uma sisekwa nge-Jewish calendar, Mwari vanoti ndini Mwari waIsraeri, uNkulunkulu uthi ngimi uNkulunkulu wakaIsrayeli. wobva wotizve ndini Mwari waAbhurahama naIsaka naJakobo. Right. Kanti ngapha uthi ngimi uNkulunkulu wa-Abrahama, Isaka noJakobo. Wobva vati Israeri ari yefirstborn yangu. Amen. Ngapha athi yena Israyeli umntanami womfana wokuqala. Jehovha vozoti kunze kwangu hakuna chingaitiwa. Ngapha athi yena ngaphandle kwami ayikho into Kunze kwake engenzeka. Mwari hakuna chatingaita Ngaphandle panyika ino. kwaNkulunkulu ayikho into esingayenza la emhlabeni. Amen. Zvino Mwari vachisika nyika, uNkulunkulu umedala izwe, the creation of this world Amen. ukudalwa kwalo mhlaba kwakasikwa nenguva dzino dzatiri. kudalwe ngalesikhathi lesi. So kumboti iwo unoti ndakazvarwa musi wakati, Njengokuthi wena uthe wena ibirthday yakho ikhona umhlaba, musi weyo kana wasvika unocelebrata. uma ngabe sekufike usuku lelo uya celebrate Asi ibirthday uchishanda yakho. ne2 dimensions, Ngapha usebenzisa indlela ezimbili. kufara Ngapha uyajabula, nokuita seunoshurikirwa. ngapha ungathi awuphatheki kahle, Because a person is running a race ngoba umuntu usendleleni egijimisisa of a certain period in this universe. Amen. uhamba kwesikhashana kulo mhlaba. Makore unonzi naJehovha uchararama panyika. Iminyaka lo inikezwe yona noJehova uNkulunkulu Kubva musi waunozvarwa ukusukela kulo mhla lo uzalwa ngawo, uchiti 1 year, 2 years, uthi 3 years, umnyaka wokuqala nowesibili uzive kuti nowesithathu, uri kuswedera kurwiro rwako. ngapho usondela ekufeni kwakho. Kuda kana kusada, Amen. Uyathanda noma mazuva awuthandi. ari kufamba uchiswedera Amalanga kuwira ayahamba mushiro. usondela ethuneni lakho. Rugare. Amen. Rugarerwe. Amen. So now the world was created. Umhlaba sowudaliwe, Jehovha ndokugara pasi nengirozi dzavo. uJehova wahlala phansi nezithunywa. Ndomva vati world ine Wathi yena kulo mhlaba lona pa 7,000 years kule 7,000 years nyika ichaguma. umhlaba uzophela. All right. Asi zuva nedate Yeah. nemwedzi hazvina unoziva. All right. Nenguva. Nedate All right. nenyanga yakhona kule kuJehova akekho okwaziyo. Rugarerwe. Amen. Ndokubva Kristu ati chero neni munotikudza kwazvo muchiti ndiri mwanakomana wake. uKristu athi niyangidumisa, niyazi ukuthi ngingumntana ngiyindodana yakhe, kodwa Asi zuva iri ngoba ngaleli banga leli chero neni baba vakandivanzira, ubaba akakamtsheli, angilazi, nengirozi dzose dzakavanzirwa. nezithunywa lazi. Vakomana ndokubvunza pana 24 dzamatiyo, U-24 Mateyu svika tinoziva sei kuti babuza kuguma kwenyika kwoswedera. athi sizokwazi kanjani ukuthi ukuphela kwenyika Svika kuchaitisa kuyasondela zvingatizwa na. naKristu.
kuzowathi kuzobakhona imibonakaliso. Hakuna bugeri chagara pamusoro perimwe. Kuthiwa alikho litshe lizohlala phezu kwelinye litshe. Amen. Muzvizive kuti hakuna bugeri chagara pamusoro perimwe. Nizokwazi kanjalo ukuthi alikho litshe lizotholakala lihleli phezu kwelinye litshe. Rudo rwavazhinji ruchapwa. Kwesibili uthando lwabantu abaningi luzawuphela. Zvichakonzeresa kupwa kworudo rwavazhinji. Into lezi zvinokonzereswa nokusatenda. Kuzobangelwa ukungakholwa. Amen. Amen. Zvikai nemazuva ewaunyangadzi dzichamira panzvimbo tsvene. Abantu panzvimbo tsvene pachawanikwa nyangadzi dzakamira ipapo. Abantu labangenayo imisebenzi lemihle nyangadzi dzamira panzvimbo tsvene. Nasekunjalo vose vanorava bonke labafundayo cherechedzai bekani nibone nokuti kana vachikutambudzai muguta iri uma ngabe bazobanihlupha ngapha kule mutize muinde mune rimwe guta nibaleke niye ngale vari Judea ndeye kumakomo labaseJudea hambani asi ndinoti kwamuri hamungafambi nhatu ndichigere kusvika angeke nihambe ama-steps amathathu ningakafiki kini. Rugarerweni satiri paungano yeYom Kippur. Sisemhlanganweni weYom Kippur. The meaning of this ungano wakamborara pano here unowalalana na hayi cha asikalala wakamborara pano here unowalalana na hatina kumborara pano. Gore rapera nenguva ino takatiri pano. Kulo nyaka lodlule ngalesikhathi lesi besilana longuva inodhitema ino upenyu hwomunhu ino matiri muno lesikhathi lesigazathwa impilo yomuntu kuti kubva panapa kusvika gore rinouya nenguva inei ukuthi kusukisela namhlanje kuze kuyoba vachararama gore rineri ndibani labazoba baphila kule nyaka mashoko apo gcina namazwi lawo kubva panguva inei kusukisela kusvika pagore ratinoinda renguva ino gore rino next year vachararama gore iroro ndivanani ngobani na Amen. Saka ndakandina baba wangu paungano ine gore rapera. Baba wangu ine. Ubaba wangu lomzalani. Tichitaura mashoko apo. Asimari akati Bhoazi uchadariki. Izviro kwazvo. Saka mwedzi dzaperedzwa ndakadzoka kuzochengeta baba wangu. Mazuva akwana panyika. Ngizilana ngizongcwaba ubaba wami 102 years. Ubaba wami beyane 102 years. Ndakadzoka kuzochengeta baba wangu. Ngizile ngizomngcwaba ubaba. Tine hama neshamwari dzakatisiya mugore ratabude. Balahlekile kulo nyaka lesibili. Vanhu vose vakainda ivavo vakanga vasingadi. Abantu bonke labashonile labo bangathandi. Asi zvikarongwa nevakomana vokumusoro panguva inei. Kodwa kutena kuhlelwa nemadoda asemazulwini kulesikhathi lesi. Zvichingobva neaction yako iwewe panguva ino kuaction yakho. Zvinogona kungoendana pamwe. Kungahle kwenzeke ngale. Amen. Saka Yom Kippur iungano yatinokumbira Mwari. Amen. Yom Kippur mhlangano lesicela kuNkulunkulu kuti Mwari atikanganwire ukuthi uNkulunkulu asixolele izono. Takatadza kuvonga takatadza nokureva Baba ndiregerere takatadza namabasa takatadza kuvonga takatadza nokureva Baba ndiregerere chitanana chiramena urozhinji chauyae chitanana chiramena urozhinji chauya chitanana chiramena wondo murui chauyae chitanana chiramena urozhinji chitanana ingoma chitanana inezishiliza ligwaba mgololo isiphatho shalom Amen. isiphatho kuphu yini Mgodi. kuphu umgodi
ngoba imbi enkulu isazo. Amen. Sure. Uthule manje. Amen. Isikhathi lesi sikiso lesi akusisikhathi sokulala mzalwane. Amen. Isikhathi sokuthi Amen. sibhekane ngoNkulunkulu. Inkuba yokuthi Ngoba into iza phambili asiyazi. nokuthi zvinouya mberi kwedu hatizvizivi. Imbi iza phambili asiyazi. Amen. Hondo inobva mberi kwedu hatizivi. Amen. Saka chidhanana chakanzi chidhanana usafarisa uchiuruka makomo. Sure. Sipatwa ungajabuli kakhulu. Nokuti hondo ikauya uchigere kuchera mwena. Imbi ingafika ungakagubhi umgodi Hondo huru ikakusvikira uchigere kuchera mwena. Imbi enkulu ingakufikela wena ungakagubhi umgodi wakho. Kuchema kukuru kuchakusvikira. Ukukhala nolusizi kuzawufika. Sure. Naizvozvo mweya yose inonzi atonement, ungano yeatonement yatatakatarasana nayo. Amen. Mweya yose iri pajudgment. Amen. Imimoya yonke ikwi-judgment. Ndo pari kudhikilewa kuti uyu gore rinoita mari. Ngilaba tibona kulonyaka Kana kuti mukomana chanonga svosve nomuromo. Iro rino gore. Auzuva nemali na. Ndo panodhikana uchida kuti kana tiri panapa tichienda mangwana toenda mugomo. Amen. Sasa sizoenda bende. Kuitira sadza. Sifuna kuti cheshe siyodla ukudla. Bhozi mangwana tichaenda mugomo raMwari. Ngoba kusasa sizoenda bende kuNkulunkulu. Tinenge tisina kudya. Singakadli. Vedu musahwisa urombo. Singazwisisi. Kana toenda mugomo. Sizoenda. Nokuti kana usingadyi hauzvinyimi zvokudya kuitira munhu. Awenzela umuntu uma asi unotarisana naMwari wako. Ubhekana noNkulunkulu wakho. Zvaunoshuva unozviziva ndiwe. Into loyithandayo wena nguwe loyazi. Zvaunokumbira kuti Mwari akukanganwire unozviziva. Into loyifunayo loyicela kuNkulunkulu. Wendo rwemberi unokuziva zvaunoshuvira mberi. Phambili le kwaziwa nguwe ukuthi ufunani. Asi zvose zvinoitwa kana wakanganwirwa. Konke lokho kuzowenzeka uma ngabe uNkulunkulu akuxolele. Mwari atigere kukukanganwira haukundi. Uma ngabe uNkulunkulu angakakuxoleli izona awuzuhlulela. Rugarerweni. Ndo ungano yatiri ne. Kulomhlangano lesikuwo. Rugare. Musanyengerwa nokuona chipoka chatotiwa ndei moti Tanaka. Ningajajuliswa ngelinani lesinalo lana. Jesu wakaparidza 3 years panyika. uJesu washumayela 3 years emhlabeni. Asi waiva navakomana 12 chete. Kodwa bekane madoda haana zvembombera. Wakatozoti kuna vamwe wakamutevera zvika kunditevera kwenyimi hakuzati kuri kokuwashoko wedenga asi kuti zuro makarya ng'ombe dzatakauraya mukaguta abanye vatena unova zvakanaka hamuna kutevera shoko wedenga asi nokuti makarya mukadini zvikana Jesu hatifambi nevakadaro asi tinofamba nevanotsvaga kururama sifuna abantu labafuna ukuqonda. Kana uri pano unotarisana naMwari wako pachake uma ngabe ulana ubhekana noNkulunkulu wakho uchitenda kuna Mwari kuti dzimwe nguva wakatadza namabasa dzimwe nguva nokureva uNkulunkulu ukuthi wamonela ngemisebenzi wanokufunga wamonela ngemicabango asi Mwari kuti akukanganwire ukuthi ucela uNkulunkulu ukuthi akuxolele izono. Tonya yatina mangwana ndodaba lesinalo ngo toda kutenda vanhu vabva kwakasiyana siyana. Sifuna ukubonga abantu abasuka emazweni. Pane hama dzangu dzabva kuZaka kuchipinda vari pano simudzai maoko musamira zvino Zaka chipinda iyo abantu vana vatete vangu vabva Zaka pasi vari kupi waenda unovata vana vatete vangu navazukuru tinovakomana vana dread vakabva kuSouth Africa vakaenda kuGokwe mufana wangu yaende vakomana vabva kuGokwe abasuke Gokwe kudavata maybe waneta vachiuya kubva Gokwe ari pano achiteerera shoko raMwari isuke Gokwe ezolalela izwi leNkulunkulu iwe unenge wakutofunga kuti chitende changu kuti chiri nechi ndodii wena ngapho uchifunga kuvata ukuthi uyolala vanhu vabva South Africa Cape Town Witbank Delmas vari pano vakasunura maziso bala iwo vabva pamhiri pazengenapo wakutofunga kuti lomunye usuke khona la kulenda lomunye sokaba ngukudla lokuya phandle
ukazvifunga zvakanaka unoona kuti pane dambudziko rinoda kuti ubetsereke pari. Uma uyicabangisisa le ndaba uzobona ukuthi wena ufuna ukusizwa, ufuna ukuncedwa ukuthi mhlawumbe uncede sasa. Chinguva chidoko chatiri pano tobva todzokera asi tinoda kukumbira kuti Mwari atibetsere. Ndonyaya yatinayo pano. Kodwa sifuna ukuthi sicele ukuthi uNkulunkulu asincede. Bishop wanga uchitaura nyaya yemabasa omunhu. Ubishop wayethi ekhuluma ngendaba yemisebenzi enkulu. Kwavanhu vose. Isikhathi sokugezwa. Umwe nomwe munhu ane mareshero ake. Lona Rugare rwene. Asi zvinokumbirwa kuna Mwari. Kodwa siyacela kuti Mwari nguva ino ichindikanganwirayo. ukuthi uNkulunkulu Ndoda kupinda musvitsa itsva. sifuna ukungena ndifambe nokururama. Ngihambe kahle ngendlela le kahle. Rugare rwene. Ndonyaya yatinayo vanhu vaMwari. Yom Kippur mangwana kuno zvivi zvako unozviziva zvawakaitira Mwari uchikumbira kanganwiro kuna Mwari. Tichikumbira rwendo rwemberi. So that gore rinouya nenguva inei tose tisangane pano navamwe vachazouya asi imi muri pano tirege kutorerwa mumwe wedu. Kristu inoti pana 17 dzaJohani nokuti vamakandipa ndakavachengeta kusvika zvino hakuna wandakapudzunuka muruoko rwangu kuzvekomana mumwe ari stubborn wokurashika ande kwalo ndodana yolahleko yona iyo leyalahleka. Kana weda ngozwa kuti neso takukoniwa ingova stubborn. Uma ufuna ukubona ukuthi nathi sizohluleka kuwe hapana patinofamba takabata futi katichiti taura zvakanaka iwe taura zvakanaka angeke sikubambele aiwa regera kuva stubborn mwana waMwari. Yeka ukuba stubborn, yeka ukuba ngendlela ufambe nokururama, uhambe ngendlela lekahle. Rugare rwene. Rugare rwene. Amen. Tinoda kuti Mwari atikanganwire. Sifuna ukuthi uNkulunkulu asitholele izono. Mwari achisika munhu uNkulunkulu edala umuntu panouya ngirozi inonzi Laila. Kufike isithunywa lesithiwa nguLaila. Ngirozi inouya yopinda mudumbu ramai vako. Lesithunywa lesingena esiswini sakamama wakho. Rugare rwene. Amen. Yokutora yoenda newe kudenga. Bese yakuthatha lesithunywa sihambe newe. Kana yasvika newe kumusoro. Uma sifika nawe ezulwini. At a period of 40 days. Kwemalanga lawo 40. Ichakudzidzisa. Ikufundise. Kuti chii chinonzi Gehena. Ukuthi yini isihogo na. Yokudzidzisa. Ikufundise. Kuti chii chinonzi heaven. Yini paradiso chii. Yini paradise na. Yokuratidza vari kuparadiso. Lesithunywa sokubonisa abantu abaseparadiso. Yokutaridza vari kuGehena. Basibuye nawe sikubonisa abantu abasesihogweni. Rugare rwene. Saka muchiona chero mwana mudoko akamubata kudai. That's why ubona umntwana lomncane noma asina chaanoziva. Longazi lutho. Ukaenda naye pane shumba kana pane mbuka. Uma uya naye unochema uyakhala. Nokuti shoko raMwari rinoti kuzhe kweJerusarema ndokune imbwa navaroyi. Asati azvarwa mweya wake wakaratidzwa mbwa navaroyi. Saka anoziva wakhonzwa leyo nto anga asasesiswini. Saka unoendwa newe ikoko. Wozwa kuti kana ukaita zvakanaka pasi patakukuindisa. Isithunywa sikutshela ukuthi uma ngabe unozouya ugara in the garden of Eden. Uzoza kithi uzodala muna David, ndo muna Abraham, muna Isaac, muna Jacob. Ndo munenge muchidya zvakanaka. Asi kana ukaramba kuita zvakanaka. Kodwa uma ungafuni ube lihlongandlebe. Uchaenda kuHades. Uzoya esihogweni. Ndo kuna Divas. Mla kuna bo Divas khona. Abose vakazvisungirira. Nabo bonke labazibophile bazibulala. Nevakanga vachiuraya vanhu vachiita abortion. Nalabo bekade bayenza abortion. Navarume vanoita varume vakadzi. Amen. Nabo namadoda ikoko kunenge kune moto unopisa. Lapho kuzoba khona umlilo loshisa. Shoko raMwari rinoti unopisa sesafiri. Lo mlilo ushisa njengesafiri. Rugare rwene. Njengesafiri. Kune ngirozi dzinenge dzichirova vanhu kubva makusini kumabvazuva. Sakabata mboma dzinopisa somoto. Ndozvomunozoti kana kuovira moti vanhu vanopfuta makarutoto. Ndezvo vanhu vatambudzika inonzi everybody so havachazi kokuinda. Abantu abasenayo. Kone kwachiroka chechuwa. Ava bayashaywa. Shokura zvokwadi. Zvirimo munyika yemweya. Ukhona ezweni lomoya. Rugare rwene. Rugare rwene. Amen. Iyo yomweya iyoyo uri
earth bonding so unenge lo moya webantu labangatholanga indlela yokuya ezulwini ukapudzunuka kuvakomana because unenge uchimonitiwa nema angels of destruction lo mphefumulo womuntu ukapudzunuka kumusoro uthola indlela yokubaleka lezulwini unodzira pasi straight direct ubuya phansi straight hauneni nokuti wawana vanhu vari pandareri hauneni nokuti wawana muri pacheche kana ukasvika pachechi panapa uma ufika la abantu basesontweni njengamanje unongodetecta kuti pandingakwana ndepapi uyodetecta ukuthi ngingangena kubani na khona la esontweni vanike vanofunga sadza sebayokuthola ke wena ucabanga ukudla wena inoshandisira zvinango zvingani mina bazongifakela inyama lengakanani na forufe yotochaya mangwana tikozodini forufe iyashaya kusasa sizothini na unosvika uti pfe mau lo moya uzofika ungene straight kuwe phakathi shita ndo inonzi ipu pachijuda ipu ngesijuda kuti munhu ari kurarama asi ari kushandisa mumwe ari kurarama aine mweya miviri iri pari lapho ke umuntu usuke sephila saka kana vafundisi vakatora svimbo dzamwari vakaisa pamusoro pake mweya yakaipa inotiza inochema ichiti muda kundibvisa pano muda kuti ndiye nokuti kwandakabva kunopisa hamuna kumbohwa zvakadaro andizanike nizwe nalento kwandakabva kwandakanga ndichirohwa nemboma makuseni ndichidzokera kumakuseni kusvika zvaona mazino achiwira pasi mangwana achifuma akamira mamwe togara pamuchinda uyu ndichiti ndaona pokugara imoti ipa toitepi because kwandakabva kunopisa umfundisi uyangixosha ufuna ngiyepi na ukarerwe nemi wakasongana najesu kumarendaka ndonzirigiro takawanda uye wadhibana nojesu emathuneni tikadzokera kwawakabva handidzokere mweya wakaipa wakarambira jesu wakati handidzokere irinani kundidire kunguruve mama ndikuti mundise kunguruve shoko rowedenga rinoti mweya yakaipa ikarayirwa kunguruve jesu akadzingwa muguta elwandle musavarenga muchirichya zvebhaibheri nina nifunda niyalisabi ibhayibheli kana yabva uko ikakwana uchinyora pasi zvenhema kana mawhatsapp panapa uchiita makuhwa nefoni kana kuita zvokuibasa inosvika yoti mauri imomofe umoya se uyafika zvonetsa saka titi kana tiri pano ngatiite chinhu chimwe titarisa kuna mwari tizvininipise tikumbire mwari kuti atikangamunhu akazvarwa nomukadzi umuntu lozalwe ane mazuva mashoma panyika inezvinotaura shoko ramwari akazara nokubhalo usho njalo amalanga anenhlupheko agcwele ngenhlupheko chero akafamba nemercedes benz chero akafamba nemota rudzii pakupedzisira achaburukira kurwiro uye achatongwa uzaufa and uzawuyoma pambi kwemahluleli wakho munova zvakanaka niyayizwisisa nalenda saka tiri pano pakudzoredzerana silana ukuthi sibonisane njengehlobo neshamwari nebangani kuti mwari atibetsere ukuthi uNkulunkulu asisize unamata hakuna member ukutandaza hakuna unoda kutobetserana ukabata shoko rachitaurwa nabishop wobata shoko ranga richitaurwa navobata shoko ranga richitaurwa navhenganisa zvese nezvimwe zvakowo zvaunazvo wena kukholwa unako woona kusimba kuti ufambe zvakanaka rukarerweni saka ngirozi inonzilayira inokuudza kuti ndaakukuisa panyika asi ndichazokutora lesithunywa lezo bese siyakubeka sizokutshela ukuthi sengiyokubeka ezweni kana nguva yako yakwana ndichazokutora isikhathi sakho sesiright ngizokuthatha futhi saka munoona here kuti mweya womunhu unogadhiwa nengirozi mbiri niyabona na manje ukuthi kana mai vomunhu vakazvitakura pane ngirozi mbiri dzinenge dzakagata umfazi kuti mweya urege kutisa nokuti mweya haudi kuvhengana nenyama unoti kuna Jehovha nyama iyi inonyanya kuda zvinhu zvepano pasi saka munondisireiko pakadai ini ndandakagara zvakanaka in the goof munzvimbo inonzi goof yokudenga inogara mweya maroti ndakakusika iwe mweya kuti ugare mumweya munhu azvarwe panyika ugoparita naye usebenze naye
Saka panogadiwa kuti pasata miscarriage. Kuzogadwa ke lapho ukuthi kungabikho imiscarriage. Saka mthiwa musatamba nomunhu akazvitakura ukamuuraya ngozi yacho haiperi. Ukuthi ungambulala loyo indaba yakhona iyoba ikhulu kakhulu. Zvino munhu kana oponiwa panoita basa mwana achiramba kubuda. Ngapha umuntu mase kufika isikhathi sokuthi umntwana aphume, umntwana akasafuna ukuphuma. Vanozviziva vanoenda kulepo. Yazi le ndaba kumama. Kuthiwa push. Why? Because mwana ava comfortable mudumbu ramai vake. Umntwana so comfortable kakhulu lesiswi. Kusvika mwana azobuda asanobuda achichema. Umntwana uphuma lapho ekhala. Pazvarwa mwana vanoti makorokoto. Abantu bejabule. Oti gare gare ava kufarira nyika ino. Ava kuita sei achifara. Ngapha uyajabula. Maakanga achimboramba kudini? Lapho ngalo mzuzu beangafuni ukuzalwa futhi. Zvino uyangirozi yozoyapo kupedzisira yosvika zvainoita 40 days before kufa kwomunhu inokuvhakachira 40 days ungakafi uma sekusele amalanga lawo 40 ukuthi ufe isithunywa siyavakasha. Wazoya Maria mugeregrasi. Sawubona wena Maria wena. Iwo tatsana lapho. Saka sekurongo wajabu wakati ndakasangana nomurume wakanga akapfeka nhumbi chena akati Joshua wakandisire iwewe. Alright. Sekurongo jabu wati umalume jabu ukuthi wena ngadibana nomuntu wathi wena wakandisire iwewe. Wangiyelani na. Wathi akangachititenduka waiti ikwewe. Waiti taitamba. Sasa lebe sithina ubuya kithi. Wathi wena impezero utenduka udai uchidai uchidzokera sure. Amen. Amen. Saka ino 40 days before kufa kwomunhu inouya ngirozi. Uma sekusele amalanga awo. Amakadita tati tukwazei. Muchati sizelana ukuthi sizokubingelela. Yothi ko munhu kude pano. Bona so yakuvuka. Uvunduka uzavunduka ndauya. Umasaba manje. Chigazirira. Ilungiselela ke manje. No saka shoko roma richiti Abraham wakasvikirwa ne death angel ikati kwaari Abraham. Yes. Amen. Set your family in order. That's why he is in South Africa. Abraham sekusele amalanga alinyana. Shoma chinodini? Kwathiwa Abraham lungiselela izinto zakho sengizoza ngizokulanda. Chero kati Kristu wakanaka. Nanoma uthi uKristu mhle. Chero kati Mwari wakanaka. Nanoma uthi uNkulunkulu muhle. Asi mabasa akho unotongwa check. Amen. Imisebenzi yakho izokujezisa njena kanjani. Grace kana kutaura zvijaji. Akukho usizi, akukho mess uma sesikhuluma ngejudgment. Amen. Lo Jesus akachiti unondidzireko mudzidzisi akanaka. Why ungana uthi mina ngumfundisi lo Ukuthi muhle. hakuna ukanaka panyika ino. Akekho Mari baba walidenga. la ezweni ngaphandle kwababa Unondidzireko mudzidzisi wakanaka Jesus. ungani ukuthi kimi ngimuhle na ngoba akekho lo muhle la ezweni lo muhle ngubaba kuphela emazulwini. Amen. Saka teuya panapa kuzokumbira kuti Mwari atikanganwire. Sizelana kuzocela ukuthi uNkulunkulu asixolele izono. Gomo ramangwana risakurwadza iwo nzvimbo ine. Indaba yakusasa ingakuzwisa ibhlungu wena ulohlala lozalelwe la. Madimoni roda ukuthi unyengetere. Idimoni lelo lifuna wena uthandazise. Kuti munhu anotravela 1000 kilometers kuzokwira Gombe. Umuntu atravele 1000 kilometers ukuthi azokwela intaba. Kana unogara uchiona kuti iro Wena uyayibona le ndaba every day. roita seroda kukurwadza mangwana. Kanti seyizofuna ukuzwisa ibhlungu le ndaba. Amwe yewe unoda kukumbira. Umoya lo njalo. Nokuti chaunofanira kuzadzisa kana Gombe rero chikurwadza kukunda kwako kuri kure. Uma ngabe izokuzwisa ibhlungu le ndaba, indaba yakho yokuthi ube right isasekude. Amen. Tiri panguva yekukumbira kuti Mwari atikanganwire. Sise muzuzwini wokuthi sicele kuNkulunkulu ukuthi asixolele Kuti izono. Mwari atirangarire kwatakuenda. Nokucela ukuthi uNkulunkulu asibhekelele le phambili la siya Kune khona. vose vakamugamuchira Mwari wakavapasa. Khona bonke labo labamukele uNkulunkulu wabanikeza amandla ukuthi babizwe ngegama lokuthi bantwana bakaNkulunkulu. Vazhinji vachibuda mugomo ramangwana. Abantu abaningi noma bazoyehla kule ndaba yakusasa Vachanotaura manejine zvirati. bayokhuluma izimanga. Asi ukareswa kokupfurira bhora unokavira mugedhi mako. Uma ngabe ukhaba ibhola lakho ubhekisise kahle ungakhahleleli kulamaphali akho wena. Rugari.
Amen. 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 Ukareswa kokupfurira bhora unopfurira pai? Ubhekisise kahle uma uzokhaba ibhola lakho ungalikhabeli emaphaleni akho. Kukumbira kuti Mwari akukanganwire sezvaunokanganwirawo vakakutadza. Lesikhathi lesi ngilezokuthi ucele uNkulunkulu ukuthi akutholele izono. Akukanganwire chete. Njengoba nawe ubaxolela labo labakuonelayo. Saka unokanganwira here? Wena ke umbuzo nawo ke umile ukuthi uyaxolelana na. Amen. Apostle Mkwena sicela usukume. Man of God, Apostle. Founder lona. Une sondo lakhe liqinile. Uyishile wathi ufuna ukuya entabeni eZimbabwe. Asikhulumi ngamasonto. Indaba yokuthi sibhekane noJehova ngqo. Amen. Amen. Indaba yokuthi sibhekane noJehova ngqo. Jehova uNkulunkulu wakho. Ubishop usuke eChegutu. Awusimdlalo loyo. Wamchukukwa. He was in South Africa yesterday but one. Bekase South Africa emva kwaizolo. Akaenda kuHarare. Ubuye waye Harare. Asika nezuro. Ufike izolo. Akurara. Zangalale. Nasi uri pano. Namhlanje ulana. Akavhachidzira zvizona na minister kuHarare achida. Asi achiuya kugomorine. Isiza entabeni. Atisi kutaura vakomana atisi kutaura pamusoro pa. Tiri kutaura pamusoro pa vanhu vane zvinhu zvavo. Sikhuluma phezulu ngendaba yabantu abanezinto. Muri kwazi tushora. We are not talking about single people. Asikhulume ngabantu nje. Amen. Tiri kutaura pamusoro pa fit and ten vakomana. Uyi fit and ten lo. Achitambura kuti azobata gomora pana pa. Nguye lo ufaka abantu esipanini nguye lo bakhiphayo kodwa nangu ulana. Ufuna ukuzobamba. Muziro wati kuwadza. Andifunga kuti mangora ndokunda. Lo munye uyafunga kuti baba level yauri unoenda pane ipi? Awuzibhekeke ukuthi uma usuka kule level lekuyo wena uzoya kwipi level na. Lukari. Amen. Moyo wati ngatitaurana chokwadi. Lo munye uthi masitshela neliqiniso. Varume ino inguwa yechokwadi. Amen. Isikhathi sokutshelana liqiniso lesi. Amen. Amen. Unofungidzirewo kuti kana uchiri kutamba zvokusvika palevel iyoyo uchitamba nevangeri neshoko raMwari. Uyazibona the way uhamba ngakhona wena udlala ngezwi lenkosi njalo nje. Elder Elijah simuka. Elder Elijah sicela usukume. Ndo elder wakabata headquarter yese Diviner. Nawo elder lo bambe headquarter yonke ye. Ndo ngunda. Yeah. Amen. Ndo vane nkundu yaidikwa neng'anga ava. Uye lo wayekade nenkundu lebe kade ifunwa izinyanga zonke. Vakanopisa nkundu vakaramba kutengesera ng'anga. Uye wayoshisa. Andikuudza in case ungava ne problem. Amen. Ava ndo vakabata Divine yose. Vakanga vachikumbirwa neng'anga kuti tipe nkundu tinoita basa. Vakati mabhuku andoverenga anoti nkundu inopiswa. Totevera Jehovha Mwari. Rimwe ravo ramadunhurwa vanonzi Mako. Vairwa ngoma yemudzimu midzimu chimuka. Anoda kuti ubetsereke dzimwe nguva ungarasheka. Amadhozi asabe. Unofunga kuti murume mukuru wakaita sezvizvi akaonei? Wena naucabanga ubonene ubaba lomdala nakangaka na. Iwe chausingadi kuona iwe. Wena lo ungafuni ukubona. Amen. Saka chireva vana elder vanofanira kufamba nezhira dzakarurama. Naye elder lo kumele ahambe ngendlela leqondile. Mwari wakafamba naMozisi. uNkulunkulu wahamba noMoses. Kusvika pagomo reHoreb. Baze vayofika entabeni yaseHoreb. Asi akangozoti wakavatungamirira shamwari. Asi wena ukwazi kwahola uchaindi. Ikena na huyu. Saka kutungamirira hakushandi. Ukuhola abantu akusebenzi. Unoshanda kana Mwari achiti ungotungamirira. Asi newe unofanira kuidza chose.
Ndipo unogona kuti udini? Sebenza ngokuzikhandla ukuthi wenze ukulunga. Munova zvakanaka. Amen. Rugare. Rugare rwene. Chero uri mutungamiriri unotongwa chete. Noma ubahola abantu. Saka kuti mangwana izuva rokuti tizwisire pasi pamazimba makuru. Sasa langa lokuti tichikumbira Mwari kuti atite sei atikanganwire. Phansi kobuso bakhe. Sicela uNkulunkulu ukuthi asitholele izona. Vane nguo chena vose mangwana tofanira kuzipfeka. Kukumbira kanganwiro ndo dheri nonzi paJudha paIsraeri. Vanhu vose vanofanira kupfeka nguo chena. Kana usina bhachi chitouya utenge kepisi dzichipo. Lava neipata lezimhlophe. Dzakaita chena. Vanotsvaga rimwe rakaita jena kumba. So that topinda. Kana usina hauna, it's not a problem. Asi kungobetserana. Rugare rwene. Izuva ramangwana ratiri kutaura nezvaro. Ndo zuva ramangwana raunokumbira kuti Mwari akukanganwire. Ndo panonzi uyu muchinda uyu kuti ararame gore rinei. Mareasons okuti ararame ndeapi? Amen. Ngilabayo kwahlulela ukuthi wena uma ngabe kufanele uphile kulonyaka, ama reasons la yenza ukuthi uphile kulonyaka aphi na? Saka Elijah wakanga arwara manje. Elijah ugulile ke manje. Othi kwenda kandati ndichasviki paungano ndichasvika. Tikati aiwa. Awindi kana uchine basa. Alright. Chinongoendesa munhu ndechekuti panyika ino basa radini hapachina zvakagarirwa. Mwari angakusikiri kuti umuke uchienda kunomwa uchidzoka uchiharasa vanhu. Uchimuka uchienda kunomwa uchidzoka uchiharasa vanhu. Anokutenela ukuthi uhambe uye. Asikiri munhu kudya nokumwa. uNkulunkulu akadalela umuntu ukuthi adle nokuphuza. Munhu wazvakanaka. Rugare rwenu. Asi Mwari unoti muri chiedza chenyika. Nina nikukhanya kumhlaba. Muri munyu. Nitswayi. Nyika inofanira kuona chiedza. Abantu kumele babone uma banibona nini. Mufambe muchiparidza ivangeli. Ambani paridzira marudzi wose. Nishumayeza amazwe onke. Kana vanotenda. Labo labakholwayo. Muvabhabhatidze. Nibabhabhatize. Muzita raBaba. Egameni neroMwanakomana. Nelondodana. NeroMweya Mutsvene. Nelomoya Oyingcwele. Tarirai ndinemi mazuva ose. Bekani nginani amalanga wonke. Kusvika pamazuva okupedzisira. Kuze kuyoba emalangeni okugcina. Rugare. Amen. Rugare rwenu. Amen. Rugare rwenu. Amen. Kana vanotenda. Kulabo labakholwayo. Vakabhabhatidzwa. Angabhajatiswa. Muzita raBaba. Egameni laBaba. NeroMwanakomana. Nelondodana. NeroMweya Mutsvene. Nelomoya Oyingcwele. Tarirai ndichava navo mazuva ose. Bekani ngizoba nabo amalanga onke. Kusvika pakuguma kwechinyi. Kuze kuyoba ekugcineni. Kristu waita mukurumbira zvivi. uKristu uye waba zvoti vanhu vanotofunga ndiye Mwari. Abantu bacabanga ukuthi nguNkulunkulu. Vanoverenga vachiita sezvimwe kani. Abantu labafunda asi unototi chero woinda Baba ndibezere mweya wangu wouya maoko enyu. Uthi naze kasuka lana haana zuva rakambozviti ndiye Mwari. akazange akatshela abantu ukuthi mina ngiNkulunkulu. Amen. Rugare rwenu. Amen. Rugare. Amen. Asi akafamba ne12 chete vakomana akamboda kufamba navamwe 71. Uke wazama ukuhamba nabantu abayi-71 vakazvikoniwa bahluleka. Akadzoka akasara ne12. Wabuya 12 ndo pane wana akazoinge aunitengesa. 12 le umfana lo ke wamdayisa ngendaba yemali. Akangoti achifa pasina 30 minutes honye dzakanga dzotofamba pari. Uthi ekufeni kwakhe emva kwe30 minutes. Rugare rwenu. Point yangu ndeyekuti Mwari haana nembobhera. Mwari ari pauri iwewe personal. Iwe naMwari wako muri kukumana zvakadii kama mwenyina Mwari wako. Nisangana kupi njani na nitumana njani wena noNkulunkulu wako. Rugare rwenu. Amen. Rugare rwenu. Amen. Iwe naMwari wako wena noNkulunkulu wako muri kukumana zvakadii. nitumana njani. Wanga uchiziva here kuti kune nonzi measure for measure. Ndowazi na kuti ukhona measure for measure. Ndo yatoda kuti Mwari atikanganwire mangwana. Yes. Ufuna uNkulunkulu asitholele. Kana uchifarira kungonongedza vanhu uyu benzi uyu abetsere uyu wakati uthanda ukuahlulela abanye ukuthi unongoitiwa futhi akayenza. Alright. zvaunoitewo ndo zvaunoitiwa. Bazokwenzela njalo nje ukuthi nawe awusebenzi bazokukhomba kanjalo. Usati vanhu vanokuvenga. Ungathi abantu bayakuzonda. Ukaona vanhu vachikuvenga. Uma ubona abantu bekuzonda uri kuvenga vanhu. nawe ukuthi uyabazonda. Amen. Ibva pakuvenga vanhu. Yes, sure. Shiya phansi lento yokuzonda abantu. Vanhu havafi vakakuvenga. Alright. Uma sewenze njalo abantu angeke bakuzonda. Rugare rwenu. Amen. Zuva ramangwana izuva rakakosha.
ilanga lakusasa ilanga lelibali ngoba nenge bakhomana bese bari kudzira pasi ngirozi dzese dzesiri pasi pana izithunywa zonke zizoba zila emhlabeni zichinyoranyora zizobhala verenga iye kunaka hakuna munhu wakanaka panyika verengai yokunaka maiwana Matthew 19:16. 19:16 zaMatiyo. 19:16. A man approached Yeshua and said, A man approached Joshua and said, iwe uchiverenga nechishona uyu nechizungu. Good teacher, Akati teacher mudzidzisi wakanaka achibvira Jesu. what good things should I do in order to Ndoiteko chakanaka kuti muzvire ngoni. ukuthi uNkulunkulu angizwisisi na. He said to him, Jesu akati, Wathi why are you asking me about good? nemhaka yeko chinhu chimudzidzisi wakanaka. There is one who is good. Mumwe chete wakanaka. uyedwa kuphela lo muntu. But if you want to obtain eternal life, Yes. observe them is vote. Usaswera uchidana zita rangu asi tevera murayiro. Amen. ungabizi igama lakho. Muno uverenga nechikaranga zvinoita sezvinoresvika. Verenga nechikaranga. Matthew 19:16. Yeah. Matthew 19:16. Tarira mumwe munhu wakauya kwaari akati, Eka lomunye umuntu wafika kuJesu wethi, mudzidzisi wakanaka, wena umfundisi lomhle, ndingaita chinhu chakanaka chipi Yeah. yini nale ndlela engingayenza kuti ndive noupenyu husingaperi? ukuthi ngibe nokuphila lokungaphakade? Akati kwaari, Wathi kuye uJesu, unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Yeah. ungibuzelani na phezu kwento lenhle? Uripo mumwe wakanaka, Ukhona wakanaka. munye lomuhle. asi kana uchida kupinda paupenyu, Kana uda Uma upenyu. ufuna ukuphila, chengeta mirayiro. Siyana nezvemazita avanhu izvi. gcina imithetho, Siyana nokukuza vanhu. uyeke amagama abantu. Rabhi wedu haiti aiwa. Ungathi urabhayi wedwa Bishop wangu haiti. ubishop Aiwa. Sure. Siyana nezvakawanda. Asi uite sei? phansi Chengeta mirayiro. ugcine imithetho. Full stop. Kusekugcineni Unowa zvakanaka. Amen. Chengeta mirayiro yaMwari. Gcina imithetho kaNkulunkulu. Siyana namazita avanhu. Yeka phansi amagama abantu. Rugare. Amen. Kana ari samarangi wakarwa kwake. Umaranke ulwe ukulwa Ende kwakhe. anonotongwa ega. All right. Uzawuhlulelwa yena Zvokuti yedwa. waipindeko maranga hazvishandi. All right. Ukuthi beungena kumaranke. Shoko raMwari rinoti kopita chiko. Paulo chiko. Paulo ngubani na? Havasi vabati here vakangouyawo. Abasi basebenzi nalaba Zvikaine shoko raMwari. izwi lenkosi libuye lathi. Konodiriza chingava chunhu here. Umuntu lo othelelayo ngabe Konodzvara chingava chunhu here. umuntu ohlanyelayo uyini? Vanongowo vabati vaMwari. Bantu nje laba Akakosha ndeunomeresa. Yes. umuntu lo ubalulekile. Nokupa umuntu lo upenyu. unikeza impilo. Sure. Rugare rwe nemi. Ava vabati vatakangosangana navo. Laba bantu nje labasebenzi. Vanonzi vadzidzisi. Bafundisi laba. Come on. Basa ravadzidzisi ndereiko? Umsebenzi wabafundisi uyini na? Udzai vanhu Wena mfundisi tshela abantu. Nikaita kumaye. Dava udzava noramba. Kutevera Jehovha. ndo basa ravadzidzisi vadzidzi. Dzidzisi udzai vanhu. Nyika ichagoma. Dava noramba. Kutevera Jehovha. Asi wewoga ndomutevera. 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 Jehovha. Ndakarwipa rwiwo kuti ri kune rimwe gomo ngirozi dzikafamba kuzokwazisa. Sure. Kana uchitevera Mwari unotevera uri woga. Zwafika. Hamuiti bombera. Uma ulandela uNkulunkulu awufuna abantu Amwe mbuya abaningi. vechikuru vakandiprofita rimwe gore ndiri mufana mudoko doko. Lo umprofita wathi ngisasemncane. Iwe mkomana iwe. Wena ndodana. Usafarira kukwira mugomo navanhu. Uma endabeni nabantu wena. Zvino uinde mugomo woga iwe. Hamba uye wedwa Svika endabeni. nedzimwe nguva uchinovata moga. Sometimes ulale wedwa. Svika nokuti Jehovha achakutumira mutumwa uchazokumhurusa. Asi achafamba newe parwendo. Uzakuthumela isithunywa sokubamba ngesandla. Sure. Zvambombera izvi. Lento le inabantu abaningi le. Ndozvakonesa vanhu vazhinji. Abantu abaningi bahlulekile. Rugare rwene. Amen. Tikanga tine
mukomana wakanga achinzi Dodzi kana kuti Tawanda. Besina lenye ndoda leitwa Mutawanda. Mondoro dzaiva dziri munomu dzichibata basa raMwari. Waimuona ari pakati pesango ari oga achiimba nekirosi achimba nendima varume bekacula inguva zvayo nezvimwe asemazulwini asi basa rinenge richimbobatwa ari musango ari oga achikumira ari pausiku esigangeni iwe uchiti ukanamata kupfugama kudai wena uma seugutela phansi ukuthi uthandaze kuti wedenga waIsraeri wakadai uNkulunkulu akaIsrayeli akangojamba agozhwa uma kungajamba igundwane uyavuka gozho kungofamba chete igundwane lingahamba uda kutohwisa zvinofamba sei uyavula amehlo ufuna ukubona kuvakomana vakati vachinamata nyoka ikapinda nomuzasi mayo mavumbu vachinyengetera kuti wedenga waIsraeri Mwari waAbhurahama neIsaka naJakobho nyoka ikapinda nomuzasi kuNkulunkulu waAbhurahama neIsaka naJakobho inyoka yandlula phansi kwabo gurupu rikamira uko rakamira iye achinamata masiriri achidonhera pamusoro pemusana wenyoka kusvika nyoka yadamati awela phezu kwemhlana wenyoka inyoka yabuya yahamba abantu yabhekile azopedza akati amen akati wakomana mamira kwaloko mudharayatikakwanisi le angeke sikamatiachi zvikachakya kuti tinofa zvikamose muchafa ndiri mupenyu nonke Mwari achachiitika kuzokutorai anenana anochenjerera upenyu hwake acharashikirwa nako upeli impilo yakhe uzolahlekelwa nangiyo tatotaura zvokunamata uma ngabe sesikhuluma le ndaba yokuthandaza akufuneka abantu abaningi ukunotsunzunya ukunoona sondiresadza ukunotsunzunya ukunoona ngapha uyabona ukudla ngapha uyavala amehlo ubona lokho umsini mombozvona kuti ungatsunzunya kudai wotoona dzimwe pfungwa dzichiita awukazoyibona nalento yokuthi uvale amehlo ubona umqondo wakho ule kude le ande pavhesi yeunganiro ungano yeyomukipui hayi una umhlangano weyom Kippur Leviticus Vaikra 23:26 Adonai said to Moshe, the 10th day of this 7th month is Yom Kippur. Yom Kippur, 10th day of this ilanga lesitheni kulenyanga le is called Yom Kippur. Kuthiwa Yom Kippur. Yeah, you are to have a holy convocation. Holy convocation yamangwana ande you are to deny yourselves muzvirambe and you are to bring an offering made by fire to Adonai. Amen. Kumela nizale nilethe into lenzima kakhulu lesuke enhlizweni yenu. Amen. Ishisa. Amen. Amen. Zokugcobisa amafuta akanaka mangwana azviko zviya. Zvinetsambisa ngamafutha lamahle ayikho. Vakari vaizora madota. Abantu bakudala bagcobisa ngomlotha. Vasingagezi. Engahlambi. Rugari. Amen. Ukuthula evangelini. Amen. Shalom. Amen. Sasa ishayile. Sasa njalo mangwana yatochaya. Sibizo ukuthi once in a year. Kuniche kamwe pagore. That's why we are here. Ndizvozvo tiri pano. Shalom mazalwana. Amen. Once in a year. Kamwe pagore. Siyakona kusasa siyakupa. Tiri kuenda ikoko tiri kutokwira mugomo. Yambo. Tindomuvona. Shalom. Yeah. Amen. Yes. Andi Jesu ina ngibona uma ngihamba endlele lenzima andi uJesu ngibona uma ngihamba endlele lenzima
Mwari w'Abrahama undondivhenekera nyangwe ndichivava munzira yakaoma nzira yakaoma nzira yakaoma nzira yakaoma nzira yakaoma engele nezima vakomana vakati vovata mhepo huru ikauya kwazvo amanye madhodha atinakala mhepo huru ikauya kwazvo yokurwa kukuru vhunguvhungu zafika nzvimbo yakanga ichinzi Getsemani. egetsemani Kristu akati munovata sei kunguva ino vakomana kanjani na amadhodha nini rugari hamuoni here kuti kurwa kukuru kwauya andikoni nawo kuti imbi lenkulu seyifikile mana Petrus vakamuka vanga vane magamenzi akasvika pasasa machena akati mbembe asi makabuda munondo mugamendi mabuda munondo mugamendi zike munondo wabuda Petrus akati moda kudii kuna shefu Getsemani ita munoverenga mugamendi jena makabuda munondo mugetsemani chikonzero vanhu vakanga vachivati vantu bevalele gemba ukavuka mzalani mutandaza manje sokutandaza vusanani nonke Shalom. Ukuthula bangeni. Rugari. This you must set a record ukuthi wena ngale nkathi bewukhathele number 1, number 2 ungalalanga uphethwe ngobuthongo. Mawufika la umfundisi akasaqedi nokuqeda. Akasabheki nokuthi sikathele. This must be a record so that izinto mazihamba kahle kusasa mawuzodabha nemali imali mayizokuhlanyisa wazi ukuthi ayikho into yamahala akuna chinhu chamahala chounothi chingamouya lezayo ungakayisebenzeli kana usina kushanda unacho unobudisa uma ngabe ungakasebenza yiki into kana mangwana ukamuka uchida kudya uri mutende uchidya chikafu uchiti kwaitogokwira naungomo takaguta inofa yakalota kwako iwe wena uthi wena ufuna ukudla ukuphuka into yabo zvinhu zvomoya zvinoshandirwa into yomoya iyasebenzela ngirozi dzakangoita samarobhots dzakangomirira kunzi ichinda muno izitunywa zifana namarobots zimlinde nje kuti zitunywe kuti hambani yovanika Jesu wakati chipimo chaunopima nacho ujesu ndocho uchapimirwa nacho kana uchiita zvakanaka uchavikirwa kana uchiita zvakasiyana uchavikirwa kana uchiita zvefeki zvichavira kwauri into efeki izo zvakuva umwe ngabe wenzi efeki wena rugari rwene kuchinjirwa mari kudai madollars 1000 kudai fake $1,000 fake ushinji mali bakushinjeli $1,000 fake BP ukati kurwara ukati kufa ukati kudenga wini uthi BP ukulwala ubuye ubuye ufe nasezulwini ungayi kanti nguwe lo ufeka abantu sibika kana uchifarira kureva nhema ucharoverwa nhema kwazvo uma ngabe uthanda ukucamba manga tisvika mangwana chaiwo unotopinda basa bazokucambela manga kakhulu
ukuthi wena kusasa uzongena Wona nje kusvika kuti uchati phone haichapindi kuti uchati kuti na. uthi sewuzofika egate ifoni Kusvika pakambani wakati apatsvagwi vanhu vebasa ine zake. Amona atotisa kuti leo uthole ukuthi wakarena Alright. kunento lo uyenzile lengase right measure for measure le umwe munhu unosiya phone yake pakaunda kudai mushop. lo munye uyayishiya ifoni yakhe Oinda. esitolo ahambe libanga lelide Ozoti mayiwi. abuye akhumbule mva Ndasiya phone yangu kuma ukuthi 8. ngishiye Zenza ifoni badilisi yami varomira. esitolo Odzokera pashop ya. Vaya veshop Aye, takaibata pano. uthiwa ifoni yakho ikhona Phone yako iyi. uthiwa ifoni yakho nayo ikhona Yako inobiwa iri mupocket yako seko. Mako uyimubi. yakho itshontsha sakho njani lo munye uyishiya yakhe Vakamboba saka muchadirwa. Kana makatendeka nemi muchadirwa zvakatendeka. umuntu lo right nabo bazokwenzela into le right ifoni yakho itshontsha kanje Hakuna chinhu chinoitika by accident panyika ine. ayikho into eyenzeka nje noma la emhlabeni Rugari. amen Zvino mangwana tinokwira gomo. sasa siyo Tichauya makuseni tichita basa richatanga makuseni vanhu vasina kudya. umsebenzi uzoqala ekuseni abantu bangakadli Kusvika manheru kuze kuyoba ntambama tichibata ngoma iyoyi. sibambe le ndlela le Rugari rwene. amen Rugari. amen Rugari rwene. amen Saka tichadi kuwanza zvinhu zvakawanda nemhaka yekuti mangwana. asisafuna ukubeka izinto eziningi ngoba kusasa